Vane simba, si simba ravo harisiri kuvaka, simba ravo ndere kuparadza. Mari dzavainadzo vanodzishandisa chete kubraiba wese munhu wavanoziva kuti ane influence. Vanomeka sure kuti munhu wese ane influence anofanira kunge ari supporter wezvavanoita. Vanoda munhu wese kusaidi kwavo. Vanoshandisa mari dzavo kubraiba munhu wese ane influence, angave ari muyuthi, angave ari munhu mukuru, angave ari church leader, angave ari politician, angave ari socialite, angave ari journalist, kusanganisira neng'anga. Vanoshandisa mari dzavo kubraiba vanhu vese kuti pashaye anovatsiura kana kuti anovapikisa pane zvavari kuita. Vanotirwisa. Wese anenge afunga kungotaura kuti izvi handizvo, vanobhadhara vanhu kuti mubatei, vanobhadhara vanhu kuti murovei, vanobhadhara judiciary kuti ngaafire mujeri, nekuti ataura chete zvakaipa zviri kuitwa. Nyika yedu haisina mutemo. Ane mari haachagari mujeri. Chero akaita mhosva, iko kutosungwa kwacho ndokunge paine ane simba kuvakuru ivavo, kune ivavo vane simba, waanenge atonetsana naye kana kuti waanenge atadza kuwirirana naye, ndo zvinoita kuti asungwe. Kana akasungwa kana aine mari, kana akasungwa kana aine mumwe waanowirirana nayezve ikoko, ivo vega vane simba vanotaurirana kusvika uyu aburitswa. Asi kana pasina waunowirirana naye, pasina weukama hwako, kune ivavo vane simba, ukapinda mujere nenyaya yembudzi unofiramo, ukapinda mujere nenyaya yemaflyers haubudi, ukapinda mujere nenyaya yekutaura, nenyaya yekuda kunamatira nyika, unoita mwedzi nemwedzi urimo. Vari kuda kugadzira umambo hwekuti ivo zvavataura ndo zvinoitwa. Opposition vari kuiparadza. Vakaparadza opposition zvatakaona tese. Nhasi uno, nekuti kune umwe murume ari kuratidza kuti ndiye umwe wevanhu vasara vanoopposa mafungiro avo nemaitiro avo, vakumuteera kwaaenda. Akaenda kuBotswana vanaye, akaenda kuSouth Africa vanaye, vakutuma majournalist vakaita sana Gambakwe, vakuvateera pese pavari. Gambakwe mumwe wevanhu vanotengesa zvekutengesa zviri pachena. Iye kufunga kwake anofunga kuti akadzidza zvokuti vanhu vanotadza kuona zvese zvaanenge achiita. Tichafumurana uye ticharwisana kusvika nyika yedu yasununguka. Ini handisi kuzomira. Ini ndiri mumwe wavafundisi vacharamba vakasimba, vacharamba vakamira, vacharamba vachitaura, vacharamba vachinamata.
Ndinozviziva kuti vakawanda vafundisi vari kurwisana nemweya uri kukonzeresa izvi behind the scenes. Vakawanda variko, kunyangwe variko futi vakawanda vakatengwa vari kushandira ivava vane simba, vari kushandiswa nemweya weudzvinyiriri, vari kushandiswa nemweya wokutambudza vanhu. Variko mapastors, maprophets, asi variko vari kunamata against this spirit, and I am one of them, and I am going to fight hard. Tichitsigirana nemajournalists vari kurwira freedom of the nation, mapoliticians ari kurwira freedom of the nation, mayouth ari kurwira freedom of the nation, vana mai, vana baba, mastudents, vashandi vehurumende, kupolisi variko, kuami variko, vari kurwira rusununguko rwenyika. Tichatsigirana nevanhu ivavo. Ini ndakamira pamunamato nekutaura kuda kwaMwari. Umwe nemumwe akamira paanokwanisa, majournalists vachitaura, vachibudisa mashoko achienda, tichita communication kusvika tabvuta simba ravari kuvimba naro, kusvika tadzosera simba kuvanhu. Simba ramumaoko avo, simba rinofanira kubvutwa ridzokere mumaoko evanhu. Taifungidzira kuti vanenge vari kumusoro, vanenge vanonzi vane simba, vanenge vaine simba kurwira vanhu. Zvino ava vane simba kurwisa vanhu. Taifunga kuti vane simba rekuti zvido zvevanhu zviteedzerwe. Zvino ava vane simba rekuti zvido zvevanhu zvido zvavo zvisaonekwe. Tichanamata vanoita mumwe nemumwe ngaamire kuarea yake zviri powerful. Please, mapoliticians, musadzokere mumashure. Tiri kukuzivai vari strong, vari kurwira freedom of this nation. Majournalists, tokuzivai. Vari kudivi revanhu tokuzivai. Vari kudivi revadzvinyiriri tovazivazve. Simba ngaridzokere mumaoko mevanhu. Mwari ngavapindire. Mwari ngavatibatsire. Ava vanhu ngavarwisane kusvika vaparadzana. Ngavarwisane kusvika vese vaparara. Ngavapedzane vega. Isu hatidi ropa mumaoko edu. Isu hatidi hondo. Asi ivo, isu ticharamba takamira, hatisi kudzokera mumashure, tichivatadzisa nekuvarambidza zvavanenge vachifunga kuti vanogona kuita vakasununguka.